Muri yeZimbabwe kwazivai ndadzoka zvekare mwana waMugabe Bellarmine Chatunga upiwa mutongo wake wemhosva yake yaari kunzi akapara. Tasangana zvekare nyaya ndakamboya nayo nezuro ndichitaura panapa ndichiti mukomana ari kunzi akasungwa mushure mekunge ainzi akabuditsa banga ndokunochikidzira mupurisa paroadblock. So nyaya yanga iripo ndeyekuti mukomana ainzi aibva neBedbridge border post but anga ane mota yaanga inayo achidrivwa nemuchina. So mupurisa ndokuzouya pabvunza kuti coach baba tikudawo mapapers emota vehicle registration chichi ndo zvaibvunzwa kuti how far about vehicle registration pachibvunzwa muchina and then Chatunga ndo pakatanga kuti uri kundinonosa ndobva tanga kupopota ndo mabudire ari kuita nyaya yacho. Saka pakunodaro pari kunzi mukomana akabuditsa banga rekutowedzera kuchikidzira mupurisa ndo pavakazongomushinga vamubata vaenda kunomuvharira kuBedbridge police station ndo paenda panotongwa nyaya yake. Haana mhosva yakabatwa nayo zvake asi zvakanzi musi wa16 September ndo patichazokusiyai hamuna mhosva munombogara mukati mambori mandwa emukati hamuna mhosva but munomboningirikana. Saka ndo mhosva yake machajirwe acho akaitwa iko zvine zvipari nhasi. So nyaya yakamira yakadai so pari kunzi former president Robert Mugabe's son Chatunga Bellarmine was yesterday charged for disorderly conduct in a public place and possession of a dangerous weapon. Ibanga iro riri kutaurwa ndo riri kunzi dangerous weapon. We all know that those people, those young guys, futi kana chaidzo vanadzo utoishaya kumba kwavo ende vanenge vatiningirikini, but I don't even know kuti why this time vari kucharge konzi vaonekwa vane dangerous weapon. I'm sure kuti pamwe ndopaya panonzi mutemo hautarise face kuti ndiwani zvokuti ungori mwana washefu aiwa munhu wese ndishefu kubasa kwake zvekunzi baba vako vanga vane nyembe ndedze kwavo dzakatorwawo nemumwe. Saka pamwe vadiki havasi kunyatsonzwisisa kana kuti kuona kuti pakati ka change of regime pane vamwe vaapo cause munhu kuti anogona kunge akakura achitarisira kuti nyika pamwe ndeyababa vake ndeyake vanofungidzira kuti ndo vanenge vane matitle deeds enyika yacho kumba. Saka akabva angoita unhu hwekuti munhu anongoita zvaanenge akajaira mazuva ese ndobva azosanganawo nevasingazvinzwisise vasingazviteerere. Nyaya iri kuendera mberi. He was arrested yesterday morning at a security roadblock at Bubi 80 kilometers north of Bedbridge. He allegedly brandished a knife during a scuffle with a police officer. Allegations against Mugabe are that he arrived at the roadblock around 6 o'clock, being driven by a China but was impatiently when police asked for vehicle documents. Chatunga allegedly shouting policemen saying he was delaying him. Ndo nyaya yacho maitiro yakaitwa akangoti asvika paroadblock uri kundinonotsa mapurisa aya vemahighway kazhinji vakatowana chavari kutosuspecta pamota yako ameno mashandira vanongoita. I know vanhu vazhinji vanonyanyisa kucomplain about that roadblock yepaBubi zvakanyanyisa nekuti vanotanga kuti mashandisiro vanoita paBubi hazvisi right, but munoziva kuti munhu nemunhu ane mashandira anoita. Saka vanenge vachitiwo wakutijairira vakomana vechidiki vanenge vachiti aiwa ungatidaro haundizivi here nyika yebaba wedu. Saka ndo zvinhu zvacho zvinozoitika. So nyaya iri kuzonzi ndopakunochikidzira ndokuzosungwa. He was remanded to September 16 on free bail after pleading not guilty to the offense. Chatunga was represented by Forbes Muchiwande Stole of Sam Mlauzi and partners when he appeared before Bedbridge Magistrate Takudzwa Gwazeba. Ndo kwayangove nyaya yacho yavachatunga. Saka ndinenda ngoti ndingoita ndingozisayo asi nyaya ngoti chete mukomanawo nyaya iripo ndeyekungoti iye asati azvigamuchira maonero angu mumwoyo make nemupfungwa kuti baba vake havasisiriwe vachiri kutonga. Nekuti simba kana rakapinda muropa nemupfungwa munenge zvango musubconscious kuti pese pamunosvika mune makufila royalty kuti tisu ana mambo. But Zimbabwe yakachinja ende zvinhu zviri kutoratidza kuti zvakutofamba mamwe mafambiro akatosiyana. Even though vamwe vari kutaura zvakazosiyana kuti akathreatena mumwe munhu wekutoti anenge akadyarwa ipapo nevanenge vakamudyara ipapo kuti ainge achinotora mari zvekutora mari nekuti maroadblocks aya pari kunzi pari kutorwa mari kwete zvekunyapa kwete zvekunyeba kwete zvekutamba. Ndo imwe nyaya inenge ichiitika. Saka pari kunzi anenge akathreatena munhu asiriye wekuti anenge akadyarwawo nevakamuisa ipapo vekutiwo vanenge vachitidedzera kuti aiwa
zvaunongochitoda tinenge tichitoda izvozvo. Saka ndo situation iripo pane mwanakomana wava Mugabe, ndo nyaya iripo izere, ndo zvakaitika, ndo kwayave, ndo matongerwo yakaitwa. Mhosva chaiyo haana, asi 16 September ndo anomirirawo kahachi 2 weeks chakanaka, ngomana vanaye vozomusiya zvawo oenda kumba kwawo, ndo nyaya iri papo. Ndangoti ndiuye panapa ndingoti ga ndichikuzivisa zvimwe zvine zvichiitika, unongoziva kuti ma-updates aya hazvizoita kuti ndiregedza kusiya. Saka that's why ndingongotirai kuti ga faster so that mogara muchiziva zvimwe zvezvinhu zviri kuitika. Saka kana uchinge watanga kusvika panapa first time yako, gara wasubscribe, ucomment, ulike, ushare, ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinonga zvichiitika. But the most important thing, siya walike this video, obva wandiudza kuti nyaya yacho iwewe wakaitarisa iyi, uri kuionawo sei, yatiri kuti mutemo wedzungu nemunyama, unoziva kuti unenge wasangana nazvo kwamanyemwe nemunyama, wanochallenge vanhu paroadblock, obva wazoratidza kunzi tazviona kuti mimi mujeri nechimambo Faro mupfungwa, saka tobva takunokudzikamisa, ndo zviri kuitika. Saka ameno munoionawo sei nyaya yakwachatungai.